Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzei tibva tapinda mumamessages edu ngatadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 41 years kuberekwa. Mukoma kutaura kudai so, mwana wangu iye atori nepamuviri but baba vake avo vaanofungidzira kuti ndivo baba vake havasi baba vake, but sekuru vake vanova vari vatezvara vangu ndivo baba vake. Mukoma pandakaroorwa ininiwo ndainge ndichiriwo musikana wechidiki, ndokubva ndaroorwa paya. Asi chakandinetsa ndechekuti ndakagara nemurume wangu muHarare about 3 months apo tainge takatosangana. Inini ndainge ndichitori musikana ainge akakwana. Zvino patakagara 3 months kudaro, vanhu vaingoti zvimwe kuda ava nepamuviri. Apo ndainge ndisitomborina kana pamuviri pacho. Mama vakatombonidaidza kumba vakabva vanditi kochiko chiri kunetsa. Ndikangoti mama ini handizivi. Ndipo apo patakabva tachizoenda kumusha kwemurume. Takati taenda kumusha mukoma, ndainge nditori nefiye yekuti zvimwe kuda vachatanga kundituka vamwene vachinditi iwewe uri ngomwa, but to my surprise vainge vachindifarira mukoma. Ndakangoti ndichingonosvika pamba vakabva vanditi muroora wangu ndinomuda, handidi kuti ange achishanda basa rinorwadza. Kunyange makuseni chaiwo vaimuka vobva vatotanga kutotsvaira zvekuti ndaizotosvika pakutonyara ivo vachiita mabasa ose. Then nerimwe zuva mukoma vakabva vachizobuda vachiti vainge vachienda kuchechi. Ndokubva ndachizosara ndina vatezvara vangu nevamwe vazukuru vainge varipo. Zvino zuva rakazoti ranyura, ndipo apo vatezvara pavakazouya mandainge ndiri nezvimwe zvezukuru vakabva vandidaidza. Ndakangoti ndichingonobuda vakabva vanditi ko vamwene vako vanga vambotaura newe here? Ndikati kwete baba, hapana zvavambondiudza ini. Vakabva vanditi mira ndivafonere. Saka vakabva vazovafonera vamwene vangu vakabva vati kwandiri muroora ini kubuda kwandatoita nhasi handidzoki, hameno hako ikoko navatezvara vako muchangoonawo zvekuita nekuti mose muri vanhu vakuru. Saka ndakafungidzira kuti zvimwe kuda vainge vachirevera panhau yekubika. vatezvara vangu vakabva vandibvunza kuti ndainge ndichida kuzoseva sadza nei. Ndikati nyangwe beef. Saka vakabva vanditi ndiperekedze. Ndikati kwete ko kana vanhu vakazotiona tichifamba tose vakabva vati tinongohwandazve apa kwainge kwasviba. Takabva tatanga kufamba tienda kumashops, tava kudzoka ndopa vakabva vachizotanga kuita zvisina basa nene kuzonozvika tichizonorara tose muzvikwenzi tikazopamana zvekare patakazosvika kumba. So vakabva vazondibudira pachena apo patainge tichibva kumashops. Vakabva vandiudza kuti mwana wavo iye vainge vachitozviziva kuti ainge asingatozvarisi. Vakabva vati vakatombozama kumutsvakira musikana even though vainge vachitozviziva kuti mwana wavo vane suspect naye nekuti pane zvavainge vakaona paari kubva apo murume wangu paakazvarwa. Ndokubva vachizomutsvakira mukadzi. Zvechokwadi hanzi akagara naye mukadzi uya ende mukadzi uyu akazongosvika pakuramwa ega kwava kudzokera kwavo ende nhumbu yakatoramba kutobata. Saka vakabva vati kwandiri the reason as to why vainge vachida kurara neni it was because vainge vasingade kuti mwana wavo iye ange achizosvikawo pakuzosuspekta kuti iye haazvarisi. Saka ndokubva vachizorara neni. Shuwa takarara tose kwemwedzi wose mukoma. Ndokubva ndatoona kuti ndainge ndisina kuenda kumaperiods. Saka iye akabva azouya ndaitoudzwa zvose zvandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoita navamwene vangu apo paakauya apa vamwene vaitozviziva kuti izvi ndo zvandainge ndava kuita nemurume wavo. Dzimwe nguva mukoma ndaitodaidzwa kubhedroom kwavo apa ndonyara sei. Ndichisvika paya vari busy vachitosika bonde vobva vanditi uya hako usanyara. Tobva tatorara tiri vatatu kudaro apa ndiine pamuviri. Ndakazvara mwana wangu wekutanga, mwana wenumber 2, mwana wenumber 3 navatezvara vangu. Murume wangu haazvizivi. Saka ndanga ndafunga kuti ndinge ndichimuudza. Zvino handizivi kuti ndodiniko, ndomuudza here kana kuti ndorekedza kumuudza, but I feel so much guilty kana ndikatanga kufunga zvose zvandakaita nababa vake. Dzimwe nguva ndinotoluza mafeelings kana iri nguva yekuti tinenge tiri pamutambo wacho iwoyo. Ndobva ndatanga kumutarisa ndichiti asi murume uyu anombozviziva here kuti ndakasvikawo pakurara nababa vake. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndiri kuraramawo ndiri kunoko kunyika yevatorwa yeSouth Africa.
vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hei, zvakangoma azvo vedu we. Kana wanga uri iwewe unoita sei waudzwa kuti murume wako iye haakwanise kukupa mwana nekuti akazvarwa atori neurema hwacho ihwohwo, uriwe waiita sei? Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo mukoma ndoda kureururawo kuti ndakarara nenyoka yeumwe murume uyo zvaakaita mukoma, akauya apo pandainge nditoriwo patouchline makaremu muHarare muCBD umo, then akati auya kwandiri akabva anditi imari, ndokubva tataurirana paya. Saka ainge aine motikari yake, ndokubva ndachizomuudza tikapinda motikari. Mushure mekunge tawirirana akabva ati kwandiri, saka toenda kopi? Ndainge ndichida kuti ndige ndichienda naye kumba kwangu. Akabva anditi no, ngatitsvakei kuno kuri neutral kwekuti iwewe you will be safe neniwo ndinenge ndiri safe. So takabva tachizoenda hedu kune kamwe kalodge. So takasvika kwekwe ndokubva abhadhara, but mari yakaburitsa ipapo ndakafara chaizvo ndichitoona kuti munhu uyu ainge aine mari. Saka tikabva tachizorara tose. Mushure mekunge tarara tose ndokubva tachizotanga kukurukura. Akabva azondiudza kuti iye ainge achibva kuChipinge uye zvekare aiita zvekukorokoza gold zvekare nekutengesa goridhe. So ipapo ainge achangobvawo kuMozambique. Apo kamunhuwiro kaainge achiita akandeti ainge atova nemavhiki anokwana kuita 2 asingagezi, aita kunhuhwa kana mabhora awa. Ndakangozviudza kuti ndingagoita sei nekuti ndikuda mari. Kunyange panguva iyo pandainge ndichiyamwa sikarudzi yake ndaita kukachidziwa negwembe semunhuwi racho rainge richibuda uko. Ndakatongozvishingisa nekuda kwekuti ndainge ndichiona mari yainge ainayo. Saka akabva andipa mari, akabva anditi wakashinga. Ndanga ndichifungidzira kuti zvimwe kuda uchandisema. Saka ndine kanyaya ako kandiinako, handizivi kana ukawirirana nazvo, asi kana kuri kunzi ukawirirana nazvo nhasi uno ndinokwanisa kukupa imwe mari yekuti hausati wakamboipiwa nemunhurume. Ndokubva azonditi saka iwewe uchiona murume achiita 2 weeks asina kugeza, obva achizotsvaka mukadzi wekuti ange achirara naye, achitozvinzwawo pachezvake kuti ari kunhuhwa, then obva audza mukadzi iyeye kuti anoda kuyamwiwa sikarudzi yake netsvina yacho zvose. Iwe unofungidzira kuti zvinorevei? Ndikabva ndati handizivi, varume vemazuva ano kahatizivi, nekuti dzimwe nguva maybe munenge muchida kungokaurisa kaisusu vamunoti mahure, ndokusaka maybe waita zvinhu zvakadai kuti unge uchindityisa chinhu chako icho chiine tsvina. Akabva anditi no, handisi munhu ane utsinye, handizivi kuti uchaigamuchira sei nyaya yangu. Ndakabva ndamuti iwe dai waiziva kuti ndinosangana nezvimwe zvinhu so zvekuti kana ndikakuudza you will never believe. Akati I don't know how you're going to react, because yangu nyaya handifunge kuti wakambosangana nenyaya yandikuda kukuudza. Ndikabva ndati no, just tell me. I think kuti I will just do whatever as long as iwewe uchikwanisa kuzondipa mari, I think I can do it. Ndopa akabva achizoti you know what baby, let us just leave it. Ndokubva achizobuditsa mari. Akabva anditi okay, take this money but promise me kuti kana ndikazokuudza nyaya yangu you are not going to refuse. Ndokubva achizondibudira pachena. Iye akabva azondiudza kuti paainge achiita zvechikorokoza vamwe vake vainge vachingobudirira kudzamara achizoendawo kun'anga. Saka akati aenda kun'anga ndopaakabva achizobatsirwa, ndokubva achizoromba. Mukunoromba kwaakaita izvi akazviitira kuMozambique. Akati ainge aine imwe hanzvadzi yake uyo ainge achigara kuSouth Africa, saka hanzvadzi yacho ndiye uyo waakazoshandisa. Iye akati hanzi akapiwa hari iyi ikabva yazozadzwa nemvura, ndokubva achizonzi munhu ainge achazobudikira fesi yake yozonyuka pamusoro pemvura yainge iri muhari ndiye munhu waaifanira kuti ange achizouraya. Iye anoti mwoyo wake wakarwadza kwazvo but chekuita painge pasina. Ndopa akabva achizopiwa bakatwa, akatanga kutaura. Akabva ati sisi ndinozviziva hangu kuti ndakukanganisirai, asi chandiri kuda kubva kwamuri sisi ndechekuti
munge muchishanda muchibatsirana nemwana wababa venyu kuti ndige ndichizokwanisa kuita mari. Sisi mvura iyo yakazara mugate iri randapiwa, ndikuda kuti mvura iyoyo inge ichizoshanduka kuita ropa. Mazvinzwa here? Sisi imi muchange muchizogara muhari iyo iri pamberi pangu. Muri kuzvinzwa here sisi? Hanzi ndokutora bangariya akabva atanga kubaya mvura iya zvechokwadi. Iye anoti hanzi mvura iyoyo yakabva yachizoshanduka ikabva yaita ropa, akabva hanzi ange achinwa. Mushure mekunge anwa anoti akabva achizoona nyoka iyo yakabva yachizotanga kumutevera. Ndokubva achizomuudzwa kuti nyoka iyi hanzi ndiyo yainge ichazopinda mumugoti paya pavanenge vachichera. Iyo yobva yaenda yobva yanotora zvicherwa zvenyika ichiuya ichimupa goridhe, kunyange asina kana kumboshanda zvakaomarara. Vamwe pavanenge vachishanda zvakaomarara, iye panenge pasitomborina kana zvaanenge achimboita. Saka akabva achizosarudza kuchekeresa sisi vake. Akabva ati kwandiri sisi vacho vakabva vachizotanga kurwara, vakangorwara kwemazuva mashoma ndokubva vatoshayika, vakabva vachizouya vakavigwa. Mushure mekunge vavigwa, iye anoti akazoenda paguva pacho kwava kunozadzikisa dzimwe mhiko dzekuti ainge achifanira kuti ange achizorara nemwana wake. Ndakarwadziwa chindiudza kuti akarara nemwana wake. Ndikamubvunza kuti mwana wacho wakarara naye ainge aine makore mangani? Akabva anditi mwana uyu pandakarara naye iye ainge aine 6 years. Zvinova zviri zvinhu zvakandirwadza mukoma, asi akandiudza nyaya yake yose, akandivimbisa kundipa mari iyo yandakazogamuchira. Akabva ati mushure mekunge azadzikisa mhiko idzodzo ndopa akabva achizotanga kuita mari. Aita mari ainge akanzi aifanira kuti ainge achizodzokera kuMozambique. Ndokubva adzokera kuMozambique kuya akabva achizouya zvino kuHarare, apo paainge aine mamwe madhiri ake awo ainge achida kutsikisa tichizonosangana. So mukoma murume uyu akabva ati kwandiri zvaainge achida kuti ndinge ndichiita ndezvekuti ndinge ndichizorara nenyoka yake. Ndikati nyoka yacho iripi? Akasimuka zvechokwadi. Ainge aine chimwe chisecho chaainge ainacho chainge chakaita kukonona netsvina, kwava kutanga kuvhuravhura achiburitsa mamwe machira ainge arimo ainhuhwa zvisingaite. Machira awa akabva achizomawaridza pasi, akabva ati no, you have to help me. Ndokubva tachizotora mattress tikawaranura machira nemashits ainge ari pamattress paya. Ndokubva tazogadzika mattress pasi. Ndokubva atora micheka iya yeredhi nemimwe yewhite neyeblack neyegold tikabva tachizowaridza. Weblack ndiwo watakabva tachizotora. Akabva ati iri ndo richazova gumbezi redu zvanhasi. So ndakabva ndachizoona akabata bhande, akabva anditi iyi ndiyo nyoka yangu iyo ndiri kuda kuti unge uchizorara nayo. Ndikabva ndati zvino ndicharara nayo sei, nekuti ini handisi kuona nyoka, ndiri kungoona bhande. Akabva aseka akabva ati kana nguva yakwana uchariona hako bhande iri richishanduka pachezvaro richizoita nyoka kana nguva yakwana. So akabva achizodzima malights. Ndokubva tarara zvedu paya, takarara mukoma. Ndokubva achizomuka. Mushure mekunge amuka akabva azotora kamwe kagaba kaainge ainako kwava kurasa mvura. Akabva anditi ndinge ndichinwa, ndakakoniwa kunwa yakawanda. Akabva azotora bhande riya ndokubva achizondisunga naro muchiuno mangu umu kwava kurara manje. Ndakangoti ndichingonobatwa nehope, ndikatanga kunzwa sekunge munhu ainge afamba long distance. Ndokubva ndazongoona ndatova mune imwe room, asi murumu umu mandainge ndiri munhu ainge tungamirira akandiendesa kwayainge iri rumu iyoyo ainge ari murume uya. So iye akabva anditi chisara wakarara apa, inini ndava kumbonokurindira ndiri padho apo. Ndokubva abuda. Akati abuda zvechokwadi ndakabva ndatanga kunzwa kuvaviwa muchiuno mangu. Ndakati ndichikwenya ndikanzwa kuti painge paine chimwe chinhu chainge chichitofema chichitonhora. Ndikati inyoka iyi. Ndichinotarisa ndokubva ndaona kuti yainge iri nyoka iyo yainge yakazvimoneredza muchiuno mangu. Nyoka iyi yakabva yachizotanga kundinanzva muviri wangu wose kuzonosvika yozotanga kurara neni. So ndakazopepuka mangwana acho makuseni pandakanomuka
murume uya ainge atoenda, asi ndakazoti ndichinotarisa pasaidi apo paainge akarara ndikabva ndaona kuti painge paine bhanduru rema-US dollars. Mukoma kana mari iyoyo nguva nesimba rekuti ndinge ndichiiverenga handina kana kukwanisa kuriwana. Ndakangotora mari ndikabva ndaisa mukahandbag kangu ndikabva ndabuda paya. Kana kufamba ndainge ndisingakwanisi kufamba ndichibvunda kudedera nekutya. Ndakafamba ndokubva ndachizoenda kumba kweimwe friend yangu. Handina kana kuda kumuudza kuti ndainge ndiine bhanduru remari randainge ndiinaro. Ndichifamba ndainge ndakavhura handbag yangu ndakangobata mari iyaya. Ndava kuda kunosvika kudhuze nekumba uko kwainge kuchigara friend yangu ndikabva ndatenga salt yemagodo ndikabva ndatanga kudiradira muhandbag muya kuita kuzadza salt ndichiti mari iyoyo isazonyangarika. Ndakangoti ndati garei ndokubva ndazooneka ndikabva ndazoenda kumba kwangu ndikabva ndachizotanga kuverenga mari iyaya. Mari iyi ndakati ndichinoiverenga ndikabva ndaona kuti mari iyoyo it was $4,100 yandakapiwa one night nekuti ndainge ndarara nenyoka yemurume iye. Murume uyu mukoma kana zita rake handitomborizivi kana kuti ipapo iye mushure mekunge aona kuti ndainge ndararwa nenyoka yake akazozvifambisa sei handitombozivi, but akatongobuda apo pandainge ndakarara ndokubva atongonyangarika. So mukoma ndo zvakaitikawo izvozvo. Mari iyoyo mukoma Nashe zvechokwadi ndo yandakazoshandisawo kuti ndinge ndichizobatsirika nawo. Ndikatomboenda kumusha ndikatombogarawo kwenguva refu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri kutsvakawo munhu anokwanisa kundiitirawo go back to sender because ndiri kunzi ndakagadzirwawo naamai guru vangu sisi vaamai vangu ende ndiri kutoshayawo kutoti kodaka ravo neni rimborireiko. Ingawani kuvabatsira ndinovabatsira nepose apo pandinenge ndichigona napo. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 36 years ekuberekwa. Iniwo mukoma pandakatanga kudzifambira nyaya idzi mushure mekunge ndauya kuno kuSouth Africa apo pandainge ndichiri ne30 years. Ipapo mukoma Nashe ndakatomborambana nemurume wangu nekuda kwavo amai guru ava. Saka mukuzonofamba ndakabva ndachizoudzwa kuti ndaifanira kutoti ndige ndichizotofa maybe ndiine 32 kana kuti 33 years. Ende zvechokwadi panguva yacho iyoyo ndaitoti ndichitofamba ndaitonzwa ndichitevererwa nerima ende zvainge zvichitonzi rima iroro raipota richinditeverera wainge utori mweya werufu. Ndaiti kana ndakarara ndaitoona vanhu vachitochera gomba vachitondiudza kutoti mugomba imomo mugomba iri ratiri kuchera ndo mauri kufanira kuti unge uchizovigwa, wazvinzwa here iwewe? Ende dzimwe nguva ndaiti paya kana ndakarara ndichirota vaiuya vakabata sando vobva vatondirova nesando mumusoro. Musoro wangu wobva watanga kutema. Musoro wangu waitema mukoma zvekuti kana kuchipatara vakapedzisira vava kundiziva kuti kune mumwe muZimbabwe niso anongogara achingorwadziwa nemusoro. Ende vamwe nesi vakazongonditi iwe kana ukaona kuti musoro wacho unenge uchikutema usati wauya kunoku unofanira kuti umbotora kana maice blocks wobva wazombozviisa mumusoro usati wauya kunoku because ndainge ndava kungogara ndichingoenda kuchipatara almost each and every 3 days musoro wangu waitotanga kutotema. So ipapo pandainge ndava kudzifambira nyaya dzacho ndakabva ndachizoudzwa kuti ivo amai guru ndo vari kukonzeresa zvose izvozvo ende vainge vakatopika mhiko yekuti handitombofanire kutoti ndinge ndichizodarikidza 33 years asi nenyasha dzaMwari ndakazodzidarika but yainge itongoriwo hondo. When it came to my husband, iye murume wangu ainge ari munhu wekuti ndaiti kana ndikataura naye ndikamuudza kuti
tadii tambonamata but ainge asitomborina kana hanya nazvo. So ndingangoti maybe amai guru ava vakazokwanisa kuzopinda mulife mangu vachindikanganisira upenyu hwangu nekuzokonzeresa urwere munyama dzangu kuburikidza nemurume wangu who is very lazy when it comes to prayer. So ndakangokurawo ndichirerwa naamai guru and I consider her to be like a mother to me because amai vangu vakashayikawo pandainge ndichiri mwana mudiki ndokubva ndatanga kugara naamai guru. Amai guru sezvo nguva zhinji vainge vachingogara vasipo, so ndaitotiwo kana amai guru vasipo ndaitombowanawo at least peace of mind, asi vaizoti kana varipo mukoma ndaishungurudziwa. And chimwe zvekare chikazokonzeresa kuti vange vachizonyanyisa kundishungurudza yainge iri nhau yekuti dzimwe nguva ndaikwanisa kungokaruka ndamuka zviya zvekuti ndaita sekunge munhu afemerwa, ndobva ndatongomuka ndobva ndatovaona. Dzimwe nguva vakatogara mudining vaine chikomba apa banguru vanenge vari kubasa. So kubva ipapo vakabva vachizongotanga kundivenga mupfungwa dzavo. I think vaitongozviudza kuti mwana uyu anokwanisa kuzongofarisa akazoudza murume wangu kuti kana iye asipo pano ndinopota ndichipinza zvikomba zvangu, but I never even thought about doing that because ndaitovaona saamai, so hapana pandaizombovafumura. Ndinorangarira kuti nerimwe zuva vakabva vachizonditora apo pandainge ndiri kuma16 years vakaenda neni kumba kwevamwe gogo, even though vakanditi gogo ivavo munhu anonamata, but ndakatozviona kutoti gogo vacho ivavo vainge vatori n'anga. Saka gogo ava vainge vakamonera rimwe zambia ravo, vakabva vachizotora zambia riya ndokubva vachizondipa, vakabva vanditi zambia iri ndakupa uye zvekare nedhuku rangu iri ndakupa. Mukomana Ashi ndakasunga zambia nedhuku kuzonosvika tichizobuda mudaremyamya, ndopandakazonzi zvinhu izvozvo ndaifanira kuti ndige ndichizozvisiya pagedhi uye zvekare ndisazocheuka. Ndikaita saizvozvo nekuti ndainge ndichitya kuti ndaikwanisa kuzorohwa naamai guru. So ipapo vachizoenda neni kun'anga vainge vachinditi ndiri munhu ane dhimoni uye zvekare ndine musikanzwa. So a day before that ndainge ndabawo mari semunhu ainge achingogara achishungurudziwa. Dzimwe nguva ndaikwanisa kuswera nenzara zvekuti ndakazogumisidzira ndabawo mari ndichida kuenda kunotenga half bread. Pavakazviziva kuti ndainge ndaba mari ndopavakabva vanditi this time around handimbokurovi mwanangu because ndinotozviziva kutoti iwewe utori nedhimoni riri pauri. Dhimoni iroro ndorakonzeresa kuti unge uchizoba mari, saka ndoda kuenda newe kuti unge uchizononamatirwa nevamwe madzimai kuitira kuti dhimoni iroro risazokunetsa kana nguva yakwana yekuti unenge waroorwa usazobira kana vamwe nevako mari. Saka ndichizoitiswa zvose izvozvo ndaingozviudza kuti vari kudzinga dhimoni iro rainge riri pandiri. After that mukoma ndo pandakatanga kungosangana nemaproblems akasiyana siyana mulife mangu, kungosemwa, kungovengwa. Shamwari dzangu dzose dzainge dzava kundivenga uye zvekare ndaiti kana ndikapfimbwa nemunhurume, munhu uya aibva ati iwewe kana ndakakutarisa unoita sekunge munhu asitomborina kana 17 years, unoita sekunge munhu atova kuma 20 something years. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvaindirwadza ndichizvibvunza mibvunzo yakangosiyana siyana kudzamara ndichizosanganawo uyo akazova murume wangu. At that time ndainge ndava kunamata and ndaitoudzwa kutoti painge paine munhu weukama ainge achindisimudzira mhepo asingatombodi kuti ndige ndichizoroorwa. The reason as to why ivo vainge vasingadi kuti ndinge ndichizoroorwa, it was because ivo vaizviudza kuti wavo mwana anofanira kuti atange amboroorwa first. Kana aroorwa mwana wavo then inini ndochizoteverera kumashure. Vainge vachiti kana inini ndikatanga ndaroorwa zvimwe kuda wavo mwana maybe haazoroorwi, in which vanenge vava kuzorwadziwa nazvo. Saka vainge vakandiitira mhiko yacho iyoyo yekuti ndinofanira kuzoroorwa mushure mekunge wavo mwana aroorwa akachata akaita vana maybe 1 or 2, then vobva vachizoita kuti ndinge ndichizoroorwa. Saka ipapo vakarwadziwa mukoma Nashi. Kana zuva iro randakachata
ivo vainge vakaita kutsamwa kuita kukumbuka. Then takazoti tadzoka kubva kuhoneymoon titori nechiprofita icho chatakapiwa nevamwe vamufundisi vekuchechi, vakabva vati vanhu imimi munofanira kuti munge muchingogara muri pamabvi enyu, nekuti kana mukangoita zvekutamba nekunamata ndaona marriage iyi yaparara. So ndaitomutsa dzimwe nguva murume wangu ndobva ndamuti muka tinge tichinamata, ende ndainge ndatova nemazuva ndichingovarota ivo amai guru, but iye manje aibva ati ndakaneta shamwari, ndakaneta kudzamara tichizosangana nemaproblems. Saka zvavaiita ndezvekuti vaimuudza dzimwe nyaya dzekunyepa pamusoro pangu, tobva tatanga kunetsana kudzamara tichizonorambana. So ndakabva ndachizouya hangu kunoko, asi chinondirwadza ndechekuti ivo vachiri kungorwisana neni. Ndine maproblems akawanda andinosangana nawo ndichizongosiyana hangu nazvo. Patori nepamwe apo pandakatombobatwa breast cancer mushure mekunge ndavarota. Ndakavarota amai guru, vakauya kwandiri first night. Pavakauya kwandiri vainge vachindimanikidza kuti ndige ndichidya. Ndikabva ndati imi ko munondimanikidza kuti ndige ndichidya, hamuzivi here kuti hazvitendedzwi. The following day apo pandakazorota zvekare vakauya kwandiri ndokubva vatanga kundinyengerera, vakabva vanditi idya mhani idya. Ndakabva ndachizotora keke riya ravainge vainaro ndokubva ndatanga kudya. Zvino ndakati ndichidya ndobva ndakabva ndachizoona keke riya risingaende kumatumbu kwangu uku, but rakabva ranogara mumabreast angu. Ende zvechokwadi mukoma ndichizomuka ndikatanga kunzwa kuti zamu rangu rekuleft rainge rakaomarara. Ndakangoti ameno, nekufamba kwenguva ndaitonzwa pain, uye zvekare ndaiti kana ndakabata breast rangu rekuleft ndaitonzwa rakatoomarara zvisingaite. Ndokubva ndachizoendawo kuchipatara, then vakaita mascan ndikabva ndabatwa chirwere chebreast cancer. Iyi ndakabva ndarwadziwa, ndikabva ndati ndotsananguro dziyaka dzekuti ndinofanira kuti ndige ndichizofa apa musoro. Ndakasvika pakuonda zvekuti vanhu vaitongonditi munhu uyu anorwara neAIDS, even though ndichitoudza vanhu kuti tarai muone maresults angu ndiri negative, but cancer iyo ndizvo zvainoita. Apa zvainge zvasangana futi nemusoro wainge uchingonditema at all the times usingapori. Ndaitoita kunge kamurwere chaiko, but nenyasha dzaMwari ndakazongoporawo zvangu. But ndichiuya panapa mukoma kutaura chokwadi, inini hangu I don't have peace of mind as long as ivo vachiri vapenyu. Ndakatongozviudza kuti I will never have peace of mind. I don't know, kune vanhu vanenge vachida kundijaja, you can judge me, it is okay, but decision yangu ndeyekuti ini hangu ndafunga kuti zvinenge zviri nani kuti ndinge ndichingotsvaka munhu anoita go back to sender, zvekuti dai kwanga kuri kunzi ivo vanogara havo muno muSouth Africa, Mwari ngavandiregerere, but ini ndaivatsvakira kana vana nyaupe, vekuti vana nyaupe ivavo ndaivatengera kana pfuti. Mushure mekunge ndavatengera pfuti vana nyaupe ivavo, then amai guru ava vange vachizopfurwa ndikwanise kana kuzorora. Shuwa vangaitira utsinye mwana wemunin'ina wavo. Why would she do something like that to me? Ndiyo confession yangu yandinayo mukoma. Pane zvose zvandataura kana kuri kunzi ndakanganisa, ndongotiwo Mwari dai makwanisa kundiregerera, but the pain that I go through, dzimwe nguva ndinongokwanisa kungorwara, so vanokwanisa kana kungondifonera vobva vatongondituka, then ndinobva ndatotanga kutorwara. Patori nerimwe zuva apo pandakatomboenda ndikanobatsirwa nevamwe madzibaba. So mukoma, zvinhu zvacho zvinoitika mulife mangu, ndakati ndichingonopfugama, pakabva pauya imwe njiva iyoyo, vakabva vatoti kwandiri ndiye mukomana uyo anofamba newe. Ndikabva ndati mukomana upi? Vakabva vanongedzera kwayainge iri njiva iya. Ndikabva ndati iyo iyi sheri iyo iyi. Vakabva vanditi hongu, patori nemunhu atotumidzira sheri iyi, ende sheri iyo iyi tichitotaura kudai, so iri kutopota ichitobhururuka ichitodzokera kuZimbabwe izvezvi. Handiti iwewe amai guru vako, iwewe navo hamuwirirani, saka ndo vakatumidzira mukomana kuti ange achizofamba newe. Ende chokwadi ndo zvinotoitika mukomanashi. Ndinokwanisa kuti ndichingofamba, so ndinongoona shiri iyi kana ndikanyatsokuicherechedza
ndinotoona kuti shiri iyoyo inozongoramba ichingonditeverera chete kunyange ndichifamba mutauni zvinhu izvozvo zvinotoitika. Saka nezvose izvi zvandinosangana nazvo, even though ndichimboedzawo kunamata ende ndinonamata usiku, ndinomuka ndichinamata, but still mukomanashe spiritual battles acho andiri kurwidzana nawo ini ndinoona sekunge zvimwe zvacho zvava kundikurira. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi kana ndikawanawo munhu anokwanisa kundiitira go back to sender, mungandishora here nezvose izvo zvandiri kusangana nazvo? Mungandishora here? Let us try to assist here in the comment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureurura kuti mudzimai wangu ndakasvika pakumushandisira mushonga, uye zvekare mudzimai wangu akazotombopenga kwe2 years mushure mekunge andibatikidza. Mukadzi wangu paakandibatikidza ndainge ndiri busy mushure mekunge ndachera gomba ndokubva ndachizoisa jongwe. Jongwe iri rainge riri rekuzadzikisa urombwa hwangu zvekare nekuti amai vangu vange vachizofa. So paakandiona ndichiita zvose izvozvo, mukoma haana kuuya, akamirira apo pandainge ndava kudeketerera. Akatonzwa ndichitodeketerera zita raamai ndichiti, amai muri kufanira kuti munge muchifa, tarirai muone kuti mabusinesses angu haachafambi zvakanaka, saka chamakambondizvarira chimbori chiko nhai amai, saka ndimi munofanira kuti munge muchifaka nekuti ndimi makandizvara, handina kuzvizvara ka inini. Saka pose ipapo ainge akahwanda mudzimai wangu. So ndakazoti ndapedza pakwakatanga kubaka kamoto mugomba muya ndipo apo paakazobudikira mudzimai wangu akabva anditi, ko chiko chiri kuitika? Ndakavhunduka mukoma, ndikationa kutoti ndainge ndatobatikidzwa nemudzimai wangu apo ndainge ndakanzi mhiko idzodzo ndichidziita hakuna aifanira kuti ange achindiona, uye zvekare hakuna munhu aifanira kuti ange achizviziva kuti inini ndafunga kuromba, uye zvekare ndafunga kuurayisa amai vangu. Ndakazama kutaura naye mudzimai wangu, but akabva amhanya mumba achida kunotora foni yake so that ange achiudza hama dzake. Ndo mistake iyo yaakaita, akati ndada kutoudza hama dzangu. Ndakamhanyawo mumba mukoma, ndokubva tatanga kunetsana paya. Ndakatora foni iya ndikagara nayo foni iyoyo kwemazuva akati 1 day kuzonosvika mudzimai wangu ndichizonomupengesa, because ndakabva ndachizoenda kumba kwen'anga iyaya. Ende zvandakaita ipapo mukoma, ndakaitawo chivi pamberi paMwari, because ndakangoti ndichingonomutevera mubedroom ndokubva ndatanga kunetsana naye. Ndikabva ndatora tambo kwava kumusunga, ndakamusunga mukoma, ndokubva ndasiya ndakamukira mubedroom, ndikabva ndachizoenda kumba kwen'anga iya. Asi musi iwoyo wandakaenda kumba kwasekuru avo vekundirombesa, handina kukwanisa kuvawana. Vainge vakaenda kunoona umwe ainge achirwara kuguruve. Ndikabva ndazovamirira kwemazuva 3. So ndakazodzokera zvekare kwavari sekuru vaya ndikazovawana variko, vakabva vanditi, iwe ko wakazvikanganisira ka iwewe, wakazotondipedzera nguva yangu, because ndainge ndichitoona zvose izvo zvawainge uchiita, uye zvekare ndini ndakazotonetesa mudzimai wako. Ko iwe waiti chakazoita kuti ange achizongoita calm down mushure mekunge wamusunga netambo? Waiti iye semunhu aitadza here kuti ange achingoridza mhere vanhu vange vachizvinzwa kuti iwewe wamusungirira mubedroom? Chakaita kuti aregedze kuita saizvozvo ndini ndainge ndatobata mweya wake wekufema. Sekuru ava ndakavatenda chaizvo, vakabva vazoti kwandiri, sezvo mudzimai wangu iye ainge ava kuzviziva kuti inini ndainge ndakaromba. Ndikati, nhai sekuru, ko hazviite here kuti ndinge ndichitaura naye mudzimai wangu uyu so that ange achinzwisisa, because kunzwisisa agara anonzwisisa maproblems ose awo atanga tichisangana nawo mubusiness. Handiti anozviziva naiyewo
handiti anga achitofawo nenzara nevana here. Vakabva vanti kwandiri, aiwa munhu hapana pandingambovimba naye, mukadzi wako uyu handidi kuti ange achizondifumura nerimwe ramazuva. Kana uri iwe ukazondifumura zvinenge zviri nani, nekuti takatonyorerana pasi kuti kana ukandifumura chichi chazoitika kwauri iwewe nedzinza rako. But uyu handina kana agreement yandakambogara ndakaita naye. So mukomana She ndipo apo pandakabva ndachizonzi nasekuru vaya ndaifanira kuti ndinge ndichizochekeresa mudzimai wangu, zvinova zviri zvinhu zvakandirwadza. Ndikabva ndati mudzimai wangu hazviite kuti ndige ndichimuchekeresa, nekuti tine kamwana kedu ako kachiri kadiki, ndingaita sei nako kamwana ikako? Mwoyo wangu wakarwadza. Vakabva vazoti kwandiri, okay, kana kuri kunzi iwewe unenge usingadi kuuraya mudzimai wako, zvatava kuita pano ndezvekuti ndava kumbomutorera pfungwa dzake. Zvinoita here kuti ndige ndichimbomutorera pfungwa dzake? Ndikabva ndati hongu zvinoita. Kana kuri kunzi munenge mafunga kumutorera pfungwa dzake, hapana kana problem. Saka vakabva vachizondipa rimwe bhegi. Vakabva vanditi mubhegi umu mune rimwe bhodhoro ririmo, ndoda kuti unge uchitora bhodhoro iroro but usariburitsa mubhegi. Kana watora bhodhoro iroro warivhura ririmo mubhegi imomo, unongosvipiramo mubhodhoro. Kana wapedza kusvipiramo mubhodhoro imomo, unobva wataura zita remukadzi wako. Ndakabva ndachizoita saizvozvo. Then mubhegi memo ndakabva ndatanga kuona chiutsi. Chiutsi ichi chainge chichipfungaira chichibuda mubhegi memo. Ndokubva ndavagamuchidza bhegi riya. Vakabva vanyora zita remudzimai wangu nesenemu nemutupo, ndokubva varikanda zvekare muchibhegi memo. Vakabva vachizopa umwe uyo wavainge vachishandidzana naye. Vakabva vachizondiudza kuti before amai vangu vasati vashayika, ndaifanira kuti ndinge ndichizombofamba nehama dzangu. Saka mukuzonofamba nehama dzangu, ivo sekuru ava vainge vachazoita kuti kung'anga kuya kwatinenge taenda, then ng'anga iyoyo inge ichizonoita sekunge yagarwa but ichizotaura zvinhu zvekunyepa, izvo zvainenge ichiudzirwa nasekuru avo vainge vachindibatsira zvechokwadi. Ndakadzokera kumba, mudzimai wangu ainge asati atanga kupenga panguva yacho iyoyo. Ndokubva ndachizotanga kufamba zvino. Ndakafamba nehama dzangu because amai ndo pavakatangawo kurwara. Saka takazoti taenda kune imwe ng'anga, then ng'anga iya yakabva yachizogarwa nemhepo iyo yainge yatumidzirwa nasekuru vaya vekundirombesa. Then ng'anga iya yakabva yachizotanga kutaura manje, ende ichitotaura ndaitonzwa kutoti ava ndisekuru ng'anga iya yekundirombesa vainge vachitotaura. Ndokubva ng'anga iya yazoti kwandiri, iwewe ndiwe wakakonzeresa nekuti wakapinza muroyi mumusha, iwewe unofanira kuti unge uchizoripa amai vako. Ndo zvayakataura. Saka vanhu vakazongotanga kungoshamisika kuti komuroyi. Vanhu ndokubva vati mukadzi wake ndiye ari kushinyira vamwene vake, nekuti vainge vakambonetsana kubva zvandainge ndakamutora mudzimai wangu. Saka tikabva tachizotanga kuita zvinhu zvedu in secret. So amai vakangoti vachingonoshayika, mudzimai wangu ndokubva atotanga kutopenga. Izvo zvakazondibatsira because veukama vainge vava kungoti uyo ari kupenga nekuda kwekuti akatiurayira amai vedu. So after that mudzimai wangu akapenga mukoma kwe about 2 years mudzimai wangu agere zvake pamba because hama dzake dzakatouya dzikabva dzatoti mukwasha, tava kuona sekunge tanyanyisa kukuremedza, tanga tichimbokumbirawo kuti umbotipa mwana wedu, nesuwo timboonawo kuti kana tikakwanisa kuitawo chikaranga chekwedu mwana wedu uyo anokwanisa kuita right here. But ndakabva ndaona kuti zvainge zvisingaite kuti ndige ndichivatendedza kutora mudzimai wangu, nekuti ndainge ndava kutya kuti kana akangogara abuda mumaoko angu aikwanisa kuzobetserwa ende zvinhu zvangu zvose, madhiri angu ose aibva achizofumuka. Ndakagara naye, ndaitorara naye, asi dzimwe nguva ndaiti kana akada kurara neni ndairamba because ndainge ndichimusema sezvo kana kugeza ainge asingadi kugeza. Asi izviwo ndo zvandakaita mukoma. Ndakaurayawo amai vangu uye zvekare mudzimai wangu paakandibata ndiri bhizi nemhiko dzangu, ndokubva ndazosarudza kuti naiwo ange achipenga. Chakazongondifadza pamashandiro awo anoita sekuru ava ndechekuti mudzimai wangu vakazokwanisa kumugadzira because nekufamba kwenguva ndichiitawo mari. Hama dzemukadzi zvino dzainge dzava kutondinamata nekuti vazhinji vacho ivo vainge vava kutoraramirawo pandiri. So ndaiti kana ndikataura zvandinenge ndataura ivo vaibva vatonditeerera.
vateerera. Saka sekuru vaya vakabva vachizoti kwandiri, mudzimai wako uyu kuti ange achizopora zvinotoda vedzinza rekwake vange varipo, otherwise kana iwe ukauya uri wega vanhu vanozonyumwa kuti ko iye sei paazofamba ari ega nemukadzi wake, zvese zvikabva zvazoita right. So ndakabva ndaizoudza hama dzemukadzi kuti ndainge ndafunga kuti tinge tichimbofamba nemukadzi wangu ndokubva taenda mudzin'anga dzakasiyana siyana, asi pangu chaipo pandainge ndichida ndainge ndichipaziva. Mukomana achi takazoenda kumba kwasekuru vaya zvechokwadi. Sekuru ava vakabva vachizoti mudzimai wangu iye ainge aine mhepo yainge iri paari yaikonzeresa kuti ange achizopota achizomutswawo usiku nevaroyi vamwe vanenge vachingozvifambirawo zvavo. Sekuru ava vakabva vachizomuchenura mudzimai wangu kuitira kuti hama dzake dzisazomuvenga, vakabva vati uyu siyanai naye nekuti haana chaanoziva, munhuwo ari kutongoshandiswawo nevaroyi, but iye pache zvake haatozvizivi kuti anoroya. Saka sekuru ava vakabva vachizoti vainge vachida kuti ange achimbogarapo pamba pavo vachimubatsira. So mudzimai wangu ndakazomusiya pamba pasekuru, ndikangoti akagarapo for about 5 months kuzonosvika achizonopora. But mukadzi wangu paakazopora haatomborina kana memory yekuti akatombondibata ndiri busy ndichiita mhiko dzangu apo pandainge ndichida kuurayisa amai vangu. Saka ndiyowo secret yangu iyo yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangooma hazvo vedu we. Apo imimi munenge mati taendawo kun'anga, masvika kun'anga kuya apo sekuru vamunenge muchiti ndo vachatibatsira vanenge vakatogarwawo nevamwewo sekuru. Zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 24 years ekuberekwa. Ndauyawo pano ndichitsvakawo advice kubva kumhuri yeZimbabwe. So inini ndiri kushandawo kunoku kuDurban. I am working as a maid. So ndikudawo advice yenyu mukoma. Uyuwo ndiwo here mukana wekuti ndinge ndichiita mari, kana kuti ndava kutongozvitsvakirawo jeri hangu ndosiyana nazvo here, kana kuti ndomboyedza kuita mari, get rich or die trying. So mukomanashi inini ndinoshandira umwe muzulu uyu wandinoshandira anoita madhiri ameno kuti call yacho vanoiwana kupi, vanoitenga call iyoyo in bulk, but zviine madhiri mukati. Vanoti kana vaitenga call yacho iyoyo vanobva vachizonoitengesera kuEscom neprice inenge iri pamusoro munhu wekuti anongogara achingoita madhiri. Saka akabva achizoti kwandiri nerimwe zuva mushure mekunge mudzimai wake ataura neni, akabva ati we are in big trouble zvekuti tinokwanisa kuzototadza kutokubhadhara with the way that we are in trouble. Ndikabva ndabvunza mukadzi wacho kuti kochi what is going on. Akabva ati vane mari yakawandisa iyo yavari kukwereta SARS, hanzi inotosvika kuma tens of millions. Akabva ati but vakaudzwa kuti kana ivo vasingade kuti nyaya iyi inge ichizoenderera kumberi, chavanokwanisa kuita for now ndechekuti kana vakakidnepa mwana akakidnepewa, then povha pachizonzi mbavha dzacho idzodzo dzinenge dzadhimanda maybe about kana 20 to 30 million. So mari iyaya yavari kukwereta inobva yachizodzikiswa kana kuri kunzi dhiri racho rikabudirira. Ndikabva ndati saka Bosco inini ndinopinda papi panyaya yacho iyoyo, hamusi kuona kuti mava kundiremedza here? Then akabva ati kwandiri aiwa, the reason as to why tikuda kuti iwewe unge uchizova part of the deal, tikuda kukupa mwana wedu uyu uchaenda naye kunyika kwenyu kuZimbabwe, tichakupa mari. Panguva iyo pazvinenge zvichinzi mwana has been kidnapped, ndiwe unenge uine mwana. Then kana nguva yakwana
unobva wachizodzoka nemwana, tichakubhadhara. So mukomanashe ndichiuya panapa ndikudawo advice kubva kumhuri yeZimbabwe kuti zvinhu izvi zvandiri kuda kuita zvinoita here, pane vamwe vanhu vakambozviita here before, kana kuti hakuna umwe munhu akambozviita. Uye zvekare kana kuri kunzi ndikasarudza kuzviita zvinhu izvi handizosungwi here, because ndinotya kuti kana ndikangogara ndatora mwana wacho iye zvimwe kuda ndiri murodhi ndichiti ndiri kuenda kuZimbabwe, maybe vanobva vatofonera mapurisa vobva vaudza mapurisa kuti pane umwe muZimbabwean maid wedu akidnepa mwana. Please tell me, kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatimubatsireiwo mwanasikana uyu mucomment section, but ndaona sekunge pane kakushandisiwa karipo ipapo. Kana kuri kunzi ukabvuma kuita izvozvo unokwanisa kana kutongopinda busy, but let us try to assist here in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri kutsvaka help. Yes, I know kuti zvimwe zvacho munhu ndiwe unenge wakakonzeresa kuti unge uchipinda mumasituation acho akadaro, but I am really honestly looking for help. Pandakauya kuno kuSouth Africa ndainge ndiine best friend yangu, saka best friend yangu uyu ainge aine murume uyu waainge achigara naye, but vainge vasati varoorana. So I then asked my sister kuti ndoita sei avo vandainge ndakasiya kuzimu mushure mekunge murume wacho ava kundipfimba. Then sisi vakabva vachizoti kwandiri, handiti vanhu ava havasati vabvisirana kana senti here, so it means kuti havasati vava murume nemukadzi. Iye kana achikuda anofanira kuti ange achiuya kunoku, then obva achizogara nesu pasi, obva atiudza kuti anoda kukuroora. So ndo zvandakabva ndachizomuudza murume uyu. Mukomanashi iye in secret kwava kuenda kumba, ainge akabata 10,000 rands. Akati achinosvika kumba ndokubva ataura nehama dzangu kwava kutobvisa tsvakirai kuno, achizouya kuno kwava kutondiudza. So ndainge ndisisina kana choice, akabva anditsvakira kwekugara ndokubva ndachizotanga kugara naye, friend yangu isingazvizivi. Saka by the time friend yangu paakazozviziva kuti ndo zvainge zviri kuitika, ndakazongonzwawo nemakuhwa kuti friend yangu akabva achizondiendera kun'anga. And I think kuti ichokwadi, because nemurume uyu tatova nemakore akati one day ndikangoti inyasha dzaMwari kuti tichiri tose, because kana mwana hatitomborina kana mwana tose. Zvichitaurwa zvinonzi friend yangu iye akandigadzira so that ndisazokwanisa kuzvarira murume uyu mwana. So ndichiuyawo panapa ndiri kutsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira. By the way, ininiwo ndiri kuda mwana. Kana muine munhu wamunoziva, munhu anouchika, please just give me my phone numbers kana my directions. I am prepared kuti ndinge ndichienda kunobatsirwa. Ininiwo ndinogara muPretoria nemurume wangu. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi ndinozviziva kuti ndakakanganisa, but please do not judge me, because ndichiuyawo panapa ndangouyawo pano ndichitsvaka help. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 28 years ekuberekwa. Pandakauya kuno kuSouth Africa ndakabva ndachizotanga kuenda kune imwe church yavamwe vanonzi Pastor Chris. Saka ndiriko kuchechi kuya mukoma ndakatomborova chimwe chidhiri chekuti ndakatombobhadharwa mari ndikatoita sekunge munhu ainge achitoshandisa wheelchair, but takatoita zvekutodzidziswa kuti unoita sei kuita sekunge munhu akaremara. Ndokubva ndapiwa mari yainge isina kuwanda, but kwandiri panguva yacho iyoyo semunhu ainge asingashandi ndakangopiwa hangu 2,000 rands. Kwandiri yaitoita sekunge mari yakawanda. Takadzidziswa mukomanashi kwe almost a month. By the time apo
pandakazoenda kuchechi ndainge ndava kutoita sekunge chirema ndokubva ndanamatirwa ndikabva ndazopora. Fast forward mukoma, ndiri munhu wekuti kutaura kudai so ndiri munhu anofamba achikamina, uye zvekare kugumbo rangu rekuraiti ndine kamwe kapundu ako kakangobuda. Kapundu aka ndakakatushura ndokubva kabuda zvekare. Each and every time pandinokatushura kanobva kazokura, saka izvinozvi ndakazongokasiya apa kanenge kakazara urwa. Ndinoti kana ndakarara gumbo rangu rinenge richiita kubanda, so handizivi kuti ndava kutoremara here kana kuti. Please post my story. Rudawo kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti ko zvinokonzerwa neiko kuti kana ukabuda kapundu kanenge kakaita kunge kamota kakazara nehurwa, then kana ukakatushura mangwana makuseni paunomuka unobva waona kuti kapundu kaya kanenge kavapo zvekare but kanenge kakura. So amai vangu vakazongoti kwandiri kasiye kakadaro, otherwise unokwanisa kana kuzotozvikuvadza. Tambozama kufamba mudzin'anga kuenda kumadoctors but hapana kana dambudziko riri kumboonekwa pandiri. Kana mukaposta nyaya yangu mukoma, ndiziviseiwo ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Yo, hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai, ndine makore 39 years ekuberekwa. The last time that I dated this other guy wandakasangana naye kuno kuCape Town, murume uyu mukoma hanzi akangotanga kungoita mari out of nowhere. Even pandakatanga kufambidzana naye kana kwacho kwaainge achigara, vanhu vaitoti kwandiri, iwe be careful, munhu uyu maybe iye akaromba kana kuti maybe pane munhu waakabira mari kana kutouraya ndokubva atorera munhu mari, because tainge tichitongomuziva achitambudzika munhu uyu achitongoshandawo sagarden boy. I then found out kuti murume uyu ainge achishandisa mapads angu. So mukoma, zvaiwanzokuitika ndezvekudai. So ndaiti paya pandinenge ndiri kumaperiods ndaizoti kana ndachinja mapads angu dzimwe nguva ndongoisa kana mukaplastic ndichiti ndichazorasa mangwana, ndaizoti mangwana aya kana ndotsvaga kaplastic kaya, then iye aibva azoti kwandiri ndatoenda ndikanorasa mubhini, which was very weird. Apa ainge ari munhu wekuti aingofarira kungoklina mumba nekutsvaira pandinenge ndiri kumaperiods, but pamwe pose apa anenge asingambodi kana kuita sei. I then found out kuti this guy what he was doing, aitora mapads angu obva achizomaisa mumvura, mushure mekunge amanyika mumvura obva anwa mvura yacho iyoyo. Takanetsana big time zvekuti akabva azotiza. Murume uyu akazoshayika mukoma mushure mekunge azodaidza mwana wake kubva kuZimbabwe. Then mwana uyu akatombouya kumba kwangu achitozama kuti ndinge ndichienda kunotaura nababa vake achiti baba vari kuda kundiuraya. Ndikati ko vari kuda kukuurayireiko? Iye akabva ati hanzi baba vanga vachiti iwewe ndiwe uri kutatidza kuti ndige ndichiita mari, why uri kuramba kufa? Uye zvekare hanzi baba vacho vaipota vachivhunduka usiku vobva vatanga kuridza mhere vachiti murungu apinda mumba nekuti iwewe hausi kuda kufa. Saka mukoma ndakazongomuudza kuti iwewe chitiza, mushure mekunge vapotsa vamubaya nebanga akarara. Hanzi akazotongotora pilo ndokubva abloka baba vake vachida kumubaya nebanga. Akabva achizotiza kubva kuno kuCape Town akati ndava kuenda hangu kunogara kuJoburg, ndokubva vachizoshayika baba vacho mukoma. Vakazofa vachita sekunge munhu ainge ava kurasika pfungwa. Kana mukaposta nyaya yangu mukoma, ndiziviseiwo ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri murume mukoma uye zvekare ndine makore 19 years ekuberekwa. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo
Confession yangu yakamira sekudai so mumuri mukoma pari zvino varume ndo vari kungofa vari kufa after each and every 4 years. Saka ndauyawo pano ndiri kutsvakawo mafone numbers kana muchiziva vanhu vanokwanisa kundibatsira, please I beg you, because nditori nedzimwe hope idzo dzandinorota. Ndinoti kana ndichirota ndinopiwa imwe tsamba. Pane imwe mhuka iyo inouya kwandiri inobva yati kwandiri, iwewe ndatumwa kuti ndige ndichiuya kuzokutora. Saka pandinoramba manje mhuka iyi inobva yazondipa tsamba. Then munhu uyo anenge akanyora tsamba yacho iyoyo ndinenge ndichita sekunge ndinenge ndichimuziva, but pandinongopepuka kudai ndinobva ndatokanganwa kuti munhu wacho anenge atumidzira mhuka iyoyo kuti inge ichizondipa tsamba anenge ambori ani. Tsamba iyi pandinoivhura mukoma inenge isina kana zvakawanda zvinenge zvakambonyorwa, inenge yakangonyorwa kunzi you only have 1 year left. Ende zvechokwadi mukoma zvimwe zvinhu zvandiri kusangana nazvo mukurarama kwangu zvinotondityisa. Like last month apo ndakatoenda hangu kuBhawa kunotamba snooker. Mafriends angu mukoma ava kutondipandukira. One wacho ainge achida kutondibaya nescrewdrive. Apa ndainge ndatobva mukutorota hope. Ndakarota hope ndichifamba ndichienda kumochwari. Ndokubva ndasangana naamai vangu vakabva vanditi nhaiwe kuri kuendepi. Ndikabva ndati ndiri kuenda kumochwari. Vakanditi kumochwari kunoita sei. Ndikabva ndati ndiri kuenda kuwindow shopping. Vakanditi window shopping kumochwari imbori window shopping yakaita sei. Ndikati ndiri kutsvaka kacoffin. Ndakazoti ndasvika kumochwari kuya ndokubva ndachizoona rimwe coffin iro rainge rakavhurika ndichinodongorera mukati. Ndopa ndakabva ndachizoona kuti mainge muine screwdrive yainge irimo yainge yakazara neropa. So I am really scared mukoma. Ini hangu kufa handisi kuda kufa. I'm still very young. Handina kana munhu wandakatadzira ini, handina kana munhu wandakauraya, and I have my little son that I still need to take care of. Kana kuri kunzi mukapostawo nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Ndiri kutsvakawo mafone numbers eng'anga dzinobatsira. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Ndegedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndakamboshandira vamwe amai ndinototya kana kutotaura kwacho kwavanogara. Amai ava vane vana vavo mbinga, ende dzitori mbinga dzeku-UK. Ndaisatombofungidza kuti vanhu vanenge vari kuna UK vanotoitawo zvekutoromba nekutobatawo mishonga yakashata. Saka ndakatorwa kubva kumusha ndokubva ndachizotanga kuvashandira. Ndakafara chaizvo ndikati munhu uyu wandiri kushandira ane mari. Apa vana vake vanogara kumhiri kwemakungwa. Chandainge ndisingazivi ndechekuti ndo basa ravo iroro. Vanoti kana vakawana musikana webasa vanobva vamuita chizombi, kumuita chikwambo zvekuti unenge usisina kana zvaunenge wava kumbofunga. Apa unenge uchitorarwa nezvimwe zvidhara. Panguva yacho iyoyo zvinhu izvi pazvakatanga kuitika vainge vatopedza neni. Zuva iro randakasvika mukoma takati tadya sadza. Mushure mekunge tadya sadza vakabva vachizondibikira zvekare tea nerice. Vakanditi ndige ndichidya. Ndikavaudza kuti ndainge ndakaguta. Vakandimanikidza kuti ndige ndichidya. Ndakazoti ndakarara ndopa ndakarota ndiri papati painge paine vana vavo zvekare nedzimwe hama dzavo. Ndakashamisika because pati yacho yainge yaitirwa inini. Pakabva pachizouya kamwe kadhara kainge kari kapfupi. Kadhara aka kakabva kazoti uyu ndiye mukadzi wamatitsvakira. Ndichingonomuka kudai ndakabva ndaona kuti ndainge ndatobviswa hembe, uye zvekare zvaitoita sekunge painge paine murume uyo ainge abva mukurara neni. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakandishamisa. Ndakamuka ndichinamata. Mangwana acho makuseni vakabva vanditi usatiitira noise each and every day, nekuti kana munhu uchinamata, nyangwe Jesu akati munhu unonamatira mumwoyo, noti zvekunamata uchiita noise. Unenge wava kutoita zvinhu zvefake. So she banned me from praying. Uye zvekare vaiti munhu anonamata anofanira kunamatira mumwoyo. So ndakazongoramba ndongorarwa nezvinhu zvezvia. Kana iri semari vaizotondipa mari mukoma Nashi. Dzimwe nguva ndatomboshanda mwedzi nemwedzi yakawanda, ndipo apo pavaizotondipa mari. Asi kana kuri kutumira here
vaitongotumidzira vabereki vangu chikafu each and every month, zvekuti ndaiti kana ndikaudza vabereki vangu kuti ndiri kungoshanda asi handisi kupiwa mari, vabereki vangu vaibva vanditi no, iwe uchingoramba uchingoshanda nekuti Mwari vane zvakawanda zvavari kuda kuzokuitira. So one day ndakazongoudzwa noumwe musikana uyo anoshandawo samaid kuma-areas eikoko, akabva anditi iwewo pawakatanga kushanda hauna kupiwa raisi here? Ndokubva atanga kuseka. Ndikabva ndati ndakapiwa raisi rainge risina kana supu, risina kana sauti, riri jena jena, uye zvekare netii isina kana masamba. Akabva anditi vakatopedza newe, hausi kurarwa here iwewe? Mukomana she was so direct in asking me. Ndikabva ndatoona kutoti munhu uyu airakidza kuti painge paine zvaainge achiziva. Ndikabva ndati hongu, dzimwe nguva ndinorota hope, but now chava kundinetsa ndechekuti kunyange ndakagara patori nezvimwe zvinhu zvinongoitika, ndinokukwanisa kungokaruka ndava kutonzwa kutoti panenge patori nemunhu anenge akamira pasaiti neni. Munhu uyu anozopedzisira ava kutorara neni, in which I don't even understand. Uye zvekare ndainge ndisisina kana shungu dzekudawo kunzwa munhurume in real life. Akabva atoti vakapedza newe. Akabva achizondiudza kuti kubva zvaainge akatanga kushandawo munharaunda imomo, akabva achizoudzwawo nevarungu vake kuti vanhu ava vandinoshandira vakaromba, uye zvekare kuzonosvika ndichizovashandirawo, hanzi pamba ipapo painge pashanda vanhu vakawanda chaizvo, ende vasikana vose avo vaishandapo pamba apa vaizogumisidzira vava kuita sekunge mazimke, vanhu vasina kukwana. So mukomana pandakangonzwa zvese izvozvo ndo pandakazongoona madam boss vangu vava kundivenga, uye zvekare zvose zvavainge vachiita zvekutumidzira vabereki vangu chikafu vakabva vazosiyana nazvo. Ndega ndakazotongoona kuti ndainge ndava kusatombodiwa pamba pavo, ndokubva ndachizongozvibvira hangu. Pari zvino ndiri kungoshandawo, ndiri kungoteterekawo mukoma, but at least zviri nani. Zvose zviya zviya zvaiwanzokuitika pandiri zvakazongosvikawo pakuzongopera. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Let us talk about this issue in the comment section. Wakamboshanda here pamba pekuti waishamisika nezvimwe zvinhu zvainge zvichiitika pamba ipapo? Come and share with me your own side of the story.